Makasei? Ini ndiri kutaura ndinoitwa Makwesva kana kuti Mhofu yemukono ndomutupo wangu ndichibva kuMasvingo asi ndichigara hangu muno mudhuze. Zvino nhau yamaunganira kana nhau yakukokorodzai ndiri ndiyo yamakaunganira yamakatarisa mhepo iri kuramba kutaura ndizvo Ndizvo. Mukumbiro family yenyu ifamily yani? Nyakabwi. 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 Saka regerai nditi tsanangure nhau zvayakaita tisati tabata zvamakatarisa handiti nhau zvayakaita ndezvinoti Kune nhau yemhepo inonzi ngozi mukati memhuri. Zvino zvakune nhau yemhepo inonzi ngozi mumhuri, kana muchiiziva munondidavira, fambirani. Vana baba nana mai, kana musingaizivi mondidavira, tiri pamwepo. Zvandiri kuti kana kana mandinzwisisa munondidavira, pamusina kundinzwisisa mondidavira futi kuti tibatsirane zvakanaka. Ndati mukati memhuri mune mhepo irimo, mhepo yengozi. Zvino zvamune mhepo yengozi, mhepo iyi ine kutsikwa kwairi kuita mukati memusha. Saka zvaine kutsikwa, iyo ine nhau yekuti igone kuripwa. Asi zvino vamwe vari kuitsika, asi zvavari kuitsika vari kutsika vachisairira vamwe. Muri kundinzwa zvakanaka? Kana pamusina kundinzwisisa munondibvunza. Zvino zvayakusairirwa vamwe, nhasi ndo yatambudza yanetsa. Zvino zvayanetsa yauya kuti izviratidze, asi pakati pedu tinovhara nekuti vamwe vacho tiri kuiziva nyaya. Mandibata zvakanaka. Saka zvatinoivhara kuti irege kutsanangura manzwa ayo Iyo yoshaiwa simba yekuti itsanangure zvakazara kuti ndiani uye zvakafamba sei. Sei azoita kuti abude sei achitambudza mukati memhuri. Muri kundibata mushe. Pamusina kundinzwisisa munondibvunza kuti tienzane. Mandinzwisisa? Muri kundinzwa here vabereki? Eh, Zvino mukanyarara ndoti zvimwe ndodzoka ndokutukai. Aiwa, tidoe sambo kunzwisisa. Zvino nhau zvayakaita ndezvinoti iyi mhepo inobuda inotaura mogoiziva mogoinzwa asi nhau yaenda yanetsa ndeyekuti pane vari kuitsika kuti irege kupatsanura manzwa akazara saka vamwe modzoka moshora nekuzvidza Mandinzwa zvakanaka? Pari kujeka here? Tiri kupanzwa ichokwadi. Asi tiri kutiwo ipapapo. Fambira henyu mberi tikupanzwa tisvike pairi mhepo yacho nengozi yacho kuti iri kufamba sei yakabva apapo. Fambira henyu mberi. Zvino nhau zvayamira yakadai. Imi dei muri vamwe maifara maipembera nekuti chati homu chareva imi mogoziva nhau mogadzirisa nhau yenyu kuti zvinhu zvenyu zvikufambirei zvakanaka. Zvakuda kuti imimi kana nhau yahotsira imi moisa musoro pamwe chete morega kuregererana nekuti ndewekwamai angana kana wekwaangana. Asi nhau zvayakaita inobuda yogotsanangura asi kana yatsanangura hapasumboda muripwa mukuru kwazvo ini handigoni kuutonga kuti panoda chakati asi iye mwene ndiye achaitonga ndiye achareva kuti ndiani mandinzwa zvakanaka Tapota panzwa chokwadi. Nekuti apa pari kuneteswa mhepo ichida kutaura iri kuneteswa saka mhepo iri kushaya simba zvekuti dei pasina ari kunetesa musiri tombori pano dei muri mukati umo nhau yatopera zvino vana ari kutsika hake magiya ake kuti nhau yake isabude asi hazvina mhosva tichabatsirana kuti nhau yenyu isvike zvakanaka. Vagarisei zvenyu. Sarira hangu mazhinji mazhinji kana makuda kuti ndizokutsaka ndizotsokotedza ndichazokutsokotedzerai. Vatembesewo bute. Nekuti apa mhepo yaenda nhau yangosara chete ndeyekuti ivo vapedzwa simba chete. Ivapei futi. Vafembesei chete kwete kuvafanyidzira. Nekuti mhepo yatoenda. Simba chete ndoravasina. Saka imi hamugoni kubudisa mhepo yacho kudii? Kweshe musana nekuti vari kupedza iri kupedzwa simba saka kuti itaure haigoni kutaura nekuti inoshandisirwa munhu akatsika paakatsika. Munhu akatsika paakatsika saka haigoni kuti itaure haina simba. Vakutsokotedzerei nhau zvayakaita. Ngavaitire henyu moyo munyoro, havana simba. Vamwe vangaona vavatiri kuti vakafunga kuti mhepo ichiri. Simudzirewo maoko enyu timboni. Alright. Dzikisai zvenyu. No vamwe venyu ndikamboisa pasaidi ndinenge ndatyora murawo wenyika handiti nekuti ndinenge ndoita sendanongera. Asi ndinenge ndiri kungoda hangu kuti vamwe vakaenda parutivi. Inini ndiri kuda zvinhu zvinobuda pachena nekuti dambudziko iri mumba mangu riri kundirwadza. Saka taurai pachena, pachena ngazvibude pachena, tisamboite zvekumboita pasaidi. Zvinhu ngazvibude pachena, zvepachena ndozvatiri kuda, kwete zvekumbotenderera bana kuti ngatimboende kuseri kwetoilet kuti izo pana taurai. Aiwa, kwete kuti ndinoenda kuseri kurutivi, ndati vamwe venyu ndikavabvisa. Handina kuti ndinde kurutivi ba, asi vamwe venyu ndikavabvisa vomboenda kurutivi. Mandibata zvakanaka. Chiremba, nhau iri apa ndeyekuti mhuri iyi ka Taurira ke kuti tizwe. Alright. Wacho Pamusoro iyi. Tisuda zvinhu zviri pachena. Pamusoro iyi chiremba. Aiwa, ndazvida. Toti mhuri iyi yaya kuti ichenesane ndizvo ka, saka takukumbira kwamuri kuti vari kunzi wakasvipa ngawacheneswe, vanhu vese vachiona kuti iwe wakasvipa, iwe wakachena, vanhu vese vogutsikana kuti uyu anzi akachena, uyu anzi akasvipa chete. Saka imi itai basa, mhuri yese iripo, munhu wese achina zviri kuitika. Asi iye wacho, Tadiwa wacho, wakamuita kuti aende ikoko ndiye? Nyaya mataura ndainzwa. Ndinongedze kuti asi murume unozondimanikidza kuti ndinenge ndakutonge ndapfuma. Tichataura naye Tadiwa wacho ndikuti nyaya dzacho tinodzigadzirisa sei, but pauda kutorwa matanho. Beti mune mafuta ari. Kamuramba saka chamunoswera Ndambotaura naye achichema, ndikamuti ona ichi Tadiwa, ndazvinzwa, ndichataura namama, ndichataura namama, ndonzwa mama kuti unosungwa pakuti Tadiwa wacho Uya, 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 Tony. Wakamirirwa mudare. Kuda kutora mwana nemushonga. Uya Tony. Uya, uya, uya Tony. Uya. Uya iwe, uya, uya, uya tikurukure. Uya Tony. Uya kamudare. Katsaungana ka. Toisa musoro pamwe chete kadzati kadzizive kuti ndiwani. Zvino une ripi? Chiuya akati gokurukura naisawira. Uya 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 Tony iwe. Uya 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 iwe. Uya Tony uya Tony uya Tony uya Tony. Uya kai. Uya. Uya iwe. Onai musharukwa. Makasimba here? Madi. Makadiniko? Hanzi makadiiko baba? Makasimba here musharukwa? Ndikati kwaziwai musharukwa. Makasimba henyu. Tiri nani? Ndiripo. Kwakadiko kumusha uku? Tiri nani? Uri nani? Tira kwamuri. Aiwa isu tinosimba. Zvino musharukwa ndimbokubvunza iwo. Ndianiko akambokanda nhanho achipinda nzvimbo yeMozambique pamarimwe zuva? Kusaziva mukati memhuri dzangu. Oh. Hazvina mhosva. Zvino ndine murume wandaona achikanda nhanho achipinda nzvimbo yeMozambique. Asi apinda nzvimbo yeMozambique akapinda zvake achiti ari kunoshava. Asi pakunoshava akanozonosanganawo nemadzisahwira. Akanonga vakunotaura nhau kana kunokurukura nhau yekutsvagawo kamafuta emhanza ekuti mhanza ipenye, mhanza ivhurike, zvinova izvo mafuta elaki. Hamunawo kumbozvinzwa here nhai vabereki? Kubvunza hangu vabereki vese vari pano. Ngonzwawo mukufamba sezvinotaura zvinongonzwika asi hatina rizere. Zvino nhau yafamba saizvozvo. Tofamba toenda kumazuva saizvozvo vapenyu vaenda havo vabata vari kuti vari kugadzira upenyu rweramangwana ravo. Zvoenda zvozonodzoka zvokanganisa mhuri. Zvaenda zvanokanganisa mhuri nhasi mhuri yasi pese pafambwa vanotsanangurwa nhau yeurombwa kutanga. Asi votsanangurwa nhau yeurombwa yonzi kune akakanda nhanho akapinda nzvimbo yeMozambique. Yaienda zvaka achiti ari kunoshava asi akazonosanganawo hake nezvimwe akati anoda kuwedzera zvimwe mhanza ingapenya nekuchimbidza. Ndonhau yandiri kuda kutanga kutsanangura. Zvoenda zvonovaka matambudziko kuvana vevanhu nhasi. Vana vazhinji havana rugare vanonzi vakadzi vezvikwambo. Ndiitirei kuti hamurizive. Ndipfuure zvangu ndiende ndisvike pane ramaunganira. Ndopfuura ndoenda. Nhasi konzi izvo kune mhepo yengozi yemukadzi asi zvonzi mukadzi uyu akaparara mukati memumusha aparara mukati memusha anga haana kuparara zvine tsarukano zvinonzwisika kana zvinoverengeka kuti akarwara asi zvonzi pakati pedzinza pane vane manzwi vakatambanudza maoko vakakonzera kuti vapenyu vaende vanosangana nedambudziko rerufu Ndiitirei henyu kuti hamurizive ndipfuure ndiende mberi. Ah, rerufu takariwo tinaro rakaitika iri pamberi iro ndiri tisingazivi kuda toriziva. Zvino zvonzi raenda raita saizvozvo vapenyu nhasi havachina rugare vana vevanhu vaakungoparara zvisina tsananguro asi vachiparara zvisina tsananguro Kana asina kuti asina kupikatawo miteuro kuropa rake. Anenge aingoringwarira chinogona kupfuura nepauri. Asi nhasi zvoenda zvonotambudza vapenyu svikira vakangwara zvavo voti aiwa zviri nani tigoigo tigosundaidzawo zvigoendawo ka kune vamwe saka vosairirwa zvobva zvaenda zvobva zvanogadzikwawo kune vamwe nekuti kune vari kudeketera mazita ndiitirei kuti hamurizive Soko rakabvira kudhara nekuti mumba mangu munogara makandoiswa nevamwe kuti mhepo ipinde ichokwadi akambozvinzwa izvi saka nanhasi uno nekuda kwokuti uyu agere apa ane chigere kunyama yake chaizodudzwa semudzimu ndochoendazve ndochaita sekuti chaakunoita magineti pane mhepo yengozi yoenda yonobata paropa rake nokuda kwokuti pane chakaonekwa chiri panyama yake icho chaitsanangurwa semudzimu kuropa revapenyu asi kana mukaenda kurupfugamo zvonzi ane chipo chomweya mutsvene ane chipo chebasa rengirozi itai kuti hamurizivi asi zvaenda zvadaro manzwa achigara saizvozvo nhasi uno maita semakwirirana matare kuti nhau yende ienzaniswe kune akachenjera akabva ati aiwazve toda kuona kuti munofambisa sei ndobva aenda anobata zvakare ndobva anotsikirira saka pakunotsikirira nhau ndizvo ingaita sekuti pakunobuda kana kunoturuka kwechigere kunyama hachichakwanisi kuti chizvizivise nekuti chiri kubuda zvenharo asi iye ari kutsikirira chete kuti hazvigoni ende hazvifanirwi nekuda kwekuti kana chichinge chabuda chikatsanangura zvakazara chaizoita kudeedza nezita kuti nhingi ndiye akandiita izvi ndosaka ndiri kudai nhasi Kuuya hapana hakuzi kuda kwangu asi ndiri kumanikidzwa nemishonga. Ndiitirei kuti hamuna kumborinzwa imi. Hazvina mhosva saka ngatiti harina kumbopinda munzeve. Saka nhasi uno vapenyu tichigara saizvozvi mhepo ichibuda ichitsanangura mhepo ichibuda ichitsanangura vapenyu vanga vaine manzwi ekukarirana nokuda kwokuti iyemi pachenyu kuti muungane muite humwe chete ndisingarevi zvangu nhasi asi muri kudzimba kwenyu kuti muungane muite rimwe chete munobuda umwe naumwe ane rake handina kuona kunzwisisana pakati pemhuri ndaona vapenyu vaita vaita kumiza maoko uyo anobuda achiti dei wanzwa inini uyo anobuda achiti dei wanzwa inini ndikaona mabuda muri vaviri vaviri uyu neuyu achiwirirana uyu neuyu achiwirirana asi pasina nhau yafamba saka nhasi unowu inhau igere mudare kuti muende mutsokotedze munzwe rizere kuti sei zvichidaro sei zvatambudza kudai Saka nhasi uno ndosaka pamashure ndamboti dei imi mapembera mafara nekuti chati homu chareva chaakuda kuti mhuri igosunungurwa nekuti chigere panyama kana chichinge chabuda mukateedza nhanho vapenyu ndaona mafamba zvakanaka ndaona vapenyu mabudirira zvinhu zvenyu zvaenda nerugare nekuti imimi munonzi hamusi dzinza rekutambura asi chatambudza ndichokuti kune chakatsvakwa chisiri chemumusha menyu ndo chakonzera kuti matsudza awande mandinzwawo zvakanaka saka nhau apa inongoda chete kuti mugone mugone kuisusukidza negwara rayo maisusukidza negwara rayo chigere apa chinoda kuti chipiwe simba sokuti kana chapiwa simba chobuda chogoreva nemo nemo kusvikira nevamwe vamusingazivi nedziri kuseri kwacho mogozodziziva nekuti chine zvachakatakura zvakawanda zviri kumashure kwacho ndosaka vari kuchipedza simba mandinzwisisa ndibvunzei zvenyu munotenderwa eh, handisi kuziva handisi kuti ndizvo asi ndinoda kuziva kuti kumba uku kukungofiwa sezvinoitwa izvi handiti asi tese pamusha ipapo tiri kuziva kuti mukoma wedu mukuru akatofa anga akakona hatizivi kuti ndizvo here kana kuti kwete bamirai uyo ataure ega nokumbira kuti awataure vega ngatifambei navo ngavataure vega ndokuti saka nhau zvayakaita Ndati kana muchinge magona kususukidza nhawira apa nekuti tati homu chareva asi zvachinenge chareva imi mukagona kuchiripira mhiko dzacho zvachinenge chichida mese munosunungurwa. Ndibvunzei munotenderwa. Kuti sezvo inotenderwa ngozi isu tisu takunoripa here isisu chete ivo rwakakura. Hanzi nhau iri apa iri kunzi ikagona kuita simba yamagona kuti iite simba itaure yega handiti yataura yega zviri pauri muchatonzwa nezvimwe zviri kuseri zvamusingatoziviba handiti saka chamunofanira kukumbira kuna baba avo kana uchigona kuti chiite simba chitaure handiti ngachitaure kuti kuya panapa kuti tibatsirwa nasahwira eh. Asi matauriro aitwa kuti mari vatambisa. Tarinzwa mambo. Pamusoro pane kutaura kwamaita muchiti kunyorwa mazita. Kunyorwa mazita uku musi uno apa patakamboenda nana baba tiri wari 4 nana mhai tatiri vangani? Tatiri 4. Pakabuda pakataurwa kunzi pane munhu ari mumba menyu akachinja zita ndiani wakataura kukanzi munhu iyeyo akanyora mazita ewana wangu wemumba mangu inini wakanyorwa mazita kusanganzirana neni. Apa muri kudzokera panzvimbo imwe chete kuti tataure zvega uku. Hanti zvataurwa here apa kuti kune mazita akanyorwa? Tiri kuenda nawo zvibude. Alright. Ngatipe kuti mudzimu utaure wega. Alright, Nemazita acho achafanana. Ndandakanganisa no. Aiwa muri right kubvunza. Muri right kubvunza. Muri right kubvunza kuti tiri pano pasina. Taurai zvenyu. Pamusoro ichangamire. Ndofunga kuungana kwese kwataita panapa tiri kurwadziwa nezviri kuitika. Chatati chikumbira kwamuri kuti mupe simba pamutumbi uri kuda kubuda chinhu ngaupiwe simba chinhu chiripo chibude chitaure chinzwe chipatsanure kuti zvakadai zvikadai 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 ndokuti tese tijekerwe tione kuti tinofamba negwara ripi. Tiri kukumbirawo ipai simba pamutumbi uri kubuda zvinhu zvibude. Badzi badzi hapana zvakanyanya. Yatokwana iyo. Tsenga. Singazive kuti munobvuma here kuti mupiwe miteuro yekuti ageze nekuti vapiwe zvekuti uve nesimba. Simba iri zviri zvanhasi here simba racho kuita kwaro kuti tikwanise kuona nekugutsikana dzakaungana kati zvazvimwe musi simba iri patinozenge rapo. Apa ndingati ndifambe nepesi yenyu sekuti makaungana. Kana pane zvamunogona kuita anyway zvekuti mudzimu kana vatorwa zviramba zvitaure musambonetseke baitai ndozvetiri isu ndozvatiri kuda izvozvo ndozvatabvisira mari kuti zvibude tabvisira mari kuti zvinhu izvozvo zvibude zvitaure hatina zvatinoda kukumbirwa aba da kuti mimuite basa renyu ramanzi muite Ndizvo zvandiri kuti ndingafambe nepesi yenyu yamunoda imimi kuti dei zvatoita ipapo ipapo. Chirapa chava nesimba handiti, asi paida kuti pagezwe mutombo, mushonga kuti chive nesimba. Taurai zvenyu kana takundikana tokudzorera. Kana muchigona kutoita zvamatoita kana zvichigezwa ndozvauri kutaura, hapana pauri kumhanyira kana zvichiita ngazvigezwe ndozvavari. Kana mati kuda kurungwa poriji, imi kuyenyu kungokurunga poriji. Eh, nekuti basa rarenyu, basa rarenyu hapasina chishara kubvunzwa. But hatina zvamunotibvunza kuti tikuti eh, eh. eh. Isu tobatsirwa nemi, manzi ndimi muri kubatsira. Nhau yenyu ndiri kuinzwa, zvinokuti ndipinde musango kuti ndinotsvaka uko kana kuti nditi nditumire munhu aende anotora mudare. Maishalo anonditorerawo ka makoma ari mumbiya. Munotora koma rimwe chete, manzwa here? Munonditorera koma rimwe chete nechimudzi chimwe chete, mouya nazvo, kana kutorwa chakakatwa chiya chakagurwa. Tikambenge taramba eh, zvazviri zvekuti chibude chitaure here kana kuti zvazviri zvemudzi nyaya? Ndanga ndiri kuda kuti dei zvanga zvabvumika, ndanga ndiri kuda kunongedza kuti avambobuda basa, vamboenda parutivi, tombochibuditsa chombva chataura zvacho, then kana chaakutaura vodzoka havo vonzwa. Saka ndazoona hangu sekuti zvinogona kuzodzoka futi zvondipa hazvo inini mhosva. Aiwa, zvamupi mhosva imi. Kana timboedze plan B, kana tichiendaka imi chimboitai izvozvo. Kana mati havo kana chakutaura vanodzoka, wodzoka wozonzwa. Aiwa, ndinawo ndanongedza mama, nyaya yazotopera zvaanga ndibatsirawo, ndibatsirewo zvenyu nokungondibatsirawo chi. Ndoda kuti vafeme chisiko. Munoona nhau iri apa vabereki ndeinoti kana asina simba. Munganetseka mukaita sei hatitsananguri. Saka kuti nhau ikujekerei chinofanira kutanga chawana simba kana mhepo yawana simba yakutsanangura zvakazara nekuti apa apa kushanda nemunhu mupenyu saka imimi muchiita zvenyu iye ane wake Ndosaka tati isusu imimi ndimi mune simba rekuti mhuka yachiita sei itaura. Ndimi munogona kuita zvamunoita kuti iite simba itaura. Ngedzai timboona kuti Ndizvo zvatafambira pa ndizvo. uya ndatumira apa anouya nhau yacho inofamba sei. Ah, inenge isina kutsikirirwa. Saka muri kutaura kuti imimi vari kutsikira zvacho zviri pano here kana zvinoda kutaura zvega? Ndo zvatiri kuti chiregedzai zviite sei. Ndozvikuti zvigadzire simba. Muchembere musambonetseke zvenyu. Na handitori handiji handitori mari dzevanhu kana nhau dzisina kufamba. Saka musambotye zvenyu kuti mari yenyu yaenda ichichema kana ah, nhau dzisina kufamba ndokudzorerai. Nekuti chakakosha ndokuti nhau ifambe. Ende nhau idzi ndinogara nadzo nhasi chaiye ndichitobva pano ndine dzina dzakangofanana naidzodzi. Ende ndine dzakawanda dzandasangana nadzo ha idzi dzinotombobuda idzi. Nekuti kune vamwe vanoti kumbozwawo matinomboonawo kana ndiri inini kana ndiri kusipika inini hachibudi asi ndikabva chinobva chabuda kumboonawo mewamwe hatizozviti simba racho handiti tati here tika titi vamwe vanhu vambobve handiti tazvitaura here nhaimi ndiyo poindi yamamurutaura hamuna kundinzwawo here vabereki Ndichitaura kuti zvinoita here kuti ndimboti vamwe venyu vambotaramuka. Mukanditi hatina kunzwisisa kuti ndiyo point yenyu yamuri kutaura. Asi asi ndaitaura muna ehe mataura zvakuzofunga. Avo pavabvunza avo mati imimi hatichaziva ipapo dai matidzokorodza vamwe vese vanhu apa pavabvunza avo kuti ko pamamuda kuburitsa munhu mamuchida kuti chii dzokorodzai mataurira maita ndikati kana mhepo yabuda yotaura vanodzoka zvavo nekuda kwei mamukuaburitsa mukati handisi kuti nokuti ndiye anenge akanongedzwa Pamusoroi wabereki, pamusoroi, pamusoroi ngatinzwisise. E, zvazvinoenda koita ndezvekudai so handiti tanzwa awa wachitaura kuti pane munhu uri kutsibika unenge akaita chinhu ichi unenge ari kutsika kutsika kunoita munhu kufamba nemushonga wekuti kunyange akasvika panzvimbo chinhu chacho hachidini hachibudi ndosaka mamuchinzwa awa wachitaura ndo wamwe wanoshandisa kuti kana akaita akauraya munhu unotsvaga chikwambo chinogara chakatsika munhu uya kuti asadini asabude kutoti munhu iyeye abude munototanga mabudi mabvisa chikwambo chiya kuti chikwambo ichi wakachitorepi ngachiende uku uyu wakauraiwa uya uchisara ari pachena ndo pamunozotanga kuona audini akutaura zvimwe chete nezvataurwa neawo kuti Zvinoita here kuti ndimbosimudze wamwe wanhu woenda kusaidi waenda kusaidi zvotaura kuti munhu une mushonga wekuti munhu uyu asataure uri pano manzwisisa here zvitaurapabvunzwa neavo ndepekuti zvabvunzwa neavo kuti ko munhu wamuva muchiti imimi kubvisa zvairevei havana kutaura exactly zviri kutaura neavo asi ndatsanangura nyaya yanga ichitaurira awa wanga wachida kuti Kunyange paine munhu one waisimudza wanhu four woti ibvai endai uko. Eh, nekuti mataurire aita awo inini mataurire aita awo inini ndatovabata kuti awo wari kutaura kuti munhu uri kutsika munhu uyu kuti asataure uri panapa. Tazvinzwisisa, ngazviitwe. Ngazviitwe. Zvibude nguva inopera. Ngazviitwe. Vamwe zvino. Isusu toda kuti zvibviswa. Ayo iwe unowanza. Aiwa zvinoita just because kana tikasimudzwa tiri five ka pamwe pane one kana dai ndikasimudzwa ndiri ndiri ndine mushonga wacho ka ngachitaure handichichataure Chichazotaura tinoda kuti chega zvinhu zvitaure zvinhu zvijeke Eh, chichangotaura chete saka ngatisimudzwe tiende. Ngatisimudzwe kana ukanzi 10 pasara vanhu vairi. Kana pakasara vanhu 2 zvitori right. Kubuda kusabuda kusataura kana uripo. Icho ndo chokwadi icho. Ngatisimudzwe pasara vanhu 2 tibude titaure. Ngati icho ndo chokwadi ngatibude zvinooneka. Tiswere tiutenderane zvinhu zviri padhuze here tinongosimuka posara vanhu 2 chobuda tochiuya. Noti kana chachiuya takuchitaura munhu wese kana ndiri anongoka ndakutonongedzwa. Kana atadza kunzwa shona. Saka ngatisimuke Tiri mhuri mafungiro anosiyana. Hazvina kana basa. Handichitataura here kana chabuda. Ngazviitwe chiremba. Kana mati tisimuke kusare tete akabata mwana anasahwira tinosimuka. Tinosimuka isusu chatoda ichokwadi. Makabata mwana isusu tese Imimi makabata imi makabata. Imimi bata. Pamwe ndini zvandikutokadzisa achizobude. Awo mai audzoka henyu. Vati asavira. Asavira handidzoka. Hanzi ngaadzoke. Asavira wemba tiende kwamakomba. Unoziva nhau dzakadai hadzidi hasha. Aiwa hawanzwi shona kutotanga unoda kutobatsiridza. Eh, kana uchikwanisawo kugara vagarisa. Ndakataura zvisahwira ungakumbonesa wani ku Ah, munoona zvazvakaita ndezvekuti mukati mavo umu muna izvozvi atori nawo izvo ndosaka ndanga ndati vasimuke nekuti ndaona kuti ndinongedza zvinonetsa. Dai mangoti vanhu vese simuka. Akataura asi makatadza kunzwa shona. Inganzwa ungavati tinodoma. Ndangoti ndobvisa vamwe vashoma. Dai vangoti vanhu vese simukai vangosara kana kuti vanhu kana nekuti But munhu akaya nemishonga padarika mishonga iyo ibatei muisa bote tinoda kutoiona. Saka imimi kana paine muri kuona imimi kuti ana mushonga changamire anofanira kutoona mushonga iwo tizive kuti vanhu panapa vaona nemushonga. Saka ngaibude iswe apo. Hapana zvavo zvinomboitika apo vaitotora kuti iwe unaito mhomwe ipi. Eh, ngachibude chiswa apa. Eh. Izvozvo zvakanaka zvamunotaura, asi mutemo Dare rino iri shamwari nderechiwanhu. Dare tauya kwamambo. Dare nderechiwanhu. Hatisi kuita tiri kumba. Kana tiri mambo kwamambo. akambira chokwadi. Mambo atipa go ahead kuti tiite zvatiri kuita. Mambo acho ari atona mushonga wacho uri mhomwe iwoyo kuti mushonga runzi. Totoda mushonga wacho kuti ubude. Handizvo here? Ngauiswe apa tione kuti kana mishonga dare vanhu vaone nemishonga yavo. Muchembere. Muchembere. Amai guru. What's my Anonzi Brenda. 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 Uya Tony, uya Tony. Uya, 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 uya. Aiwa, panga kuruka nevanotya rinopisa. Halo. Kumbira kaugoya kaugore vane kutsanangura. Uya kauya tikuuya tigokurukura akauya tigoita hurukuro. Takumbira kaiwe kaugopinda kamudaro. Aiwa ka tikuchemera kaiweka. Kuti ugouya kaugotsanangura manzwi. Aiwa kandakumbira uya kane manzwi uya ugotsanangura. Toda kakuziva kare kutora unoda kaiwe kuti tikubatwa. Zvino ndikukumbira kaiweka kuti ugobuda kaugoreva manzwi nemashoko. Ukusunungura kamweeredzi. Zvino ndachema kakwauri kaiwe. Uya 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 Tony uya Tony uya Tony uya Tony uya Tony. Uya iwe uya iwe uya iwe uya iwe uya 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 ako uya Tony. Uya iwe uya ako Tony. Uya Tony uya Tony uya Tony uya Tony uya Tony uya Tony uya Tony. Uya Tony uya Tony. Uya ako uya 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 Tony uya Tony uya Tony. Uya kaukoreve. Uya iwe uya Tony uya Tony uya Tony. Ah. Uya ako tikukurukura ako iwe. Aiwa kandakumbira kani. Kumbidza. Fema sawira, fema. Andachikumbira kaiwa. Uya kangotsanangura ka. Aiwa kandakumbira kaini ndiri muyeri kaimera sha. Zvino ndakuchikumbira kaiwe kaugere kakumhepo. Kuti kaugouya kaugotsanangura kamanzwi emashoko. Ndora ndokukukumbira kaiwe sawira. Uya kaugokurukura kaugosunungura mwere. Tarira kamwere dzaungana mwere kadzataiwa tabvuma mhosva. Kana kapachida kuripwa hadzina kakuramba. Dzatika zvino ukachiuya ka togotsanangu togoziva ka toziva kana unoda ka kuti tigokuitira. Zvino ndakuchikumbira ka kuti ugouya kaugoreva. Chiuya zvako iwe uya hako utsanangure. Aiwa kana iwe sahwira ungakuriwika nevanodya rinopisa. Chiuya ka ugotsanangura uya ugotsanangura Tony. Uya ugotsanangura Tony uya ugotsanangura Tony. Uya uya Tony uya Tony uya Tony. Ah, uya hako iwe. Uya kaugoreva. Uya uya iwe uya Tony uya Tony. Aiwa kandakukumbira ka iwe. Uya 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 Tony uya Tony uya Tony. Uya Tony uya Tony uya Tony. Uya Tony. Ati, chiwa ndiko. Ndakumbira kaiwe. Aiwa kandochikumbira kakunemika vairaumba. Aiwa kamutupo mukuru. Zvino ndawarara kandiri mwiri kaemera shava. Ndakuchikumbira kandikokurukura kane mhepo kaigere panyama neropa remwiri. Zvino kaimi ndimi vari kumhepo kandimi mune simba. Haiwa kachiita ega kuti igotsanangura kamanzwi nemashoko. Haiwa kamwere dzaungana dziri kuchikumbira kakuti dzinoda kakuziva rizere. Zvino ndaakukumbira kaini kasasahwira kuti kaiyemi kava nenyika dzimu mugouya kamugohwerekedza ka mugokurukura kamanzwi. Haiwa katoziva kaiyemi ndimi makareva mukati kachati ho muchareva. Haiwa kamwere kadzogoteera matsoka dzoziva karamunoda. Kuda kutaura sahwira havana watambudzika. Ukaramba wangu kunyarara unoti zviitwe sei? Uyako iwe. Uye okay, uye toni, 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 uye toni. Uye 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 uye. Ah, uye uye toni, uye uye toni, uye toni, uye toni, uye toni. Uye ako, uye ako, uye ako, uye ako, uye ako, uye ako. Uye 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 uye. Uye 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 toni. Chuya uye ako sawira. Uye ako sawira uye toni. Tekumbira ka kwamuri kaimi vari nyika tsimu aiwa katawarara katiri mwiri zvino ndakuchikumbira ka kuti kamugouya kamugotseketudza haiwa karese karakareswa nemwiri dzakatanangira matare kana dzakaroma ndakuchikumbira ka kwamuri imi kavana umba kuti kamugopava kasimba kakumukeri iya kureva kakuuya kakutsanangura Ndiyo mhepo ka yatadaika nekuunganira, ndiyo mhepo yatiri kuchemereka kuti ive pakati pevana, ipinde kamudare kai kukurukura, ndiyo nhau yatiri kuchemera. Hinga makareva wani mukati kamuchava nesu kumatare, ko nhasi uno maenda nekupiko? Ko zvamanyarara mungabvuma here kutsikwa nemishonga? Eh? Ndiani kwari kuvhara? Zvino katigudedza kamwere kairi kukuvhara ikaigotsigotsanangura kamugoirevera kakuti iri kuvhara papi? Unei kamwere kazvadzaungana dziri kutika dzinoda kakukuripirai zvichida kadzakakanganisa zvichida maka ndimi munoziva rakabatwa nemwere Zvino kaini ndiri muerewo ka ndiri mueremera shava kaini ka ndadaiwo kakuya kwamuri sasahwira. Zvino ndaisa manja ndakumbira ka kwamuri ka kuti kamuchigusunungura mwere idzi. Haiwa kadzabvuma kakunhonga svosve nemuromo. Chidzisununguraiwo kaiyemi kavari kumhepo. Chitipai karakazara tigonzwa. Taisa manja wani. Mukati toita zvipi nhai sahwira? Ndiupi kwavhara? Kana ari panapa sahwira simuka uende kubata kuti iwewe. Ko ndeupi ko? Mati? Hanzi vari kudzisanganisa sanganisa mirai munyora auya auya hamuna chamuchaona ko muri kuvharwa neupiko Toti tinzwe kuti kana paine ane mushonga panapa vakuda ubva wati ubva wati uya kana vanhu vachinge vauya kana paine saka muri kuvharwa neupi kana kumubata kuti ehe ngachiuya uyai tovasheedza here vauye mugomusimudza kati Mugomunyadzisa kapazere vanhu. Ndeupi? Kana mukangondipa mukangondiratidza chete ini ndotoshinga kumusimudzai. Kana ndikupei tsvimbo yasahwira iyi. Mudonzo moita kumubaya kuti iwe Ndeupi? Fundikirai vaone. Muri kuvharwa neupi nhai muchembere nhai sahwira? Ko musharukwa ari kupi? Ndiratidzei ka kuti ndeuyu. Imi vanhu ngavauye, uyai mese, uyai mese toni. Hanzi muri kupidigura nyaya. Hanzi muri kupidigura nyaya. Muri kusanganisa nhau. Uyai mupirikire ndimi ka. Inini handigoni kuti ndipirikire. Ndinozopirikira rusiku. Vaungana ka ava vese vasvika. Muchiri tsokotedza. Mwere dzaungana dzese mwere dziri kuti aiwa tabvuma isu. Hatichina kana pekubata, hatichichaziva kana pekutangira. Zvino takuchikumbira sezvo mauya kudai muchitibatsira. Ndeupi kwaari kuita mabasa ese wayo kukupige kukuvharai? Upi muchembere? Upi sahwira? Upi? apa? Hanzi anga akagara apa ari kupi? apa? Hanzi nyaya dzangu ari kudzipidimura anga akagara apa. Saka zvoitwa sei? Hanzi vauya nei? Baba. Hanzi mauya nei? Muzvikwama umu tizvibuditse. Vanazvo. Saka toti here vakomana ava vana vacho vanozvitarisa muzvikwama umu? Vatarisa ipapa. Hanzi tarisirai ipapa apa. Mukuzvinzwa here? Hanzi ndiri kupera simba, hanzi tarisai. Ndiye here uyu musharukwa uyai henyu neuku. Ndiye here musharukwa wacho? Hanzi musharukwa ari kundivhara, hanzi tarisai ipapa apa muzvikwama zvavo. Handiti ndiro? Yeah. Aiwa vana vana venyu hanzi ndo vakutarisei saka simuka henyu muse mutariswe. Vatarisei. Saka moti mhere dzoita sei? Chidzipai zano. Nandisahwira timbokupaka zvekuguruguda zvimwe ungaita manja. Vanga vachizviziva. Hanzi vakandivhara vaizviziva kuti ndiri kuuya kuno. Saka muchiita sei zvino mungabvuma here imimi kuvharwa nevanodya rinopisa? Ngativatsaramutse havo vaende ka uko. Mdhara chimbosudurukai imboendai uko muri kutipedzera henyu nguva yacho. Eh. Ndandikumbirawo ngamene ndandikumbirawo kuti zvimwe zvinhu tinogona kubvisa mukuru handiti Eh. pamwe anogona kunge achiziva idea because tiri vanhu handiti saka ndandikukumbirawo kuti hazvikwanisiki here kuti sekutaura kwavari kumboita wotaura kuti ndini nhingi baba achimbonzwawo sekuti ndiye munhu mukuru kwatiri Ivo vari kuti handina simba, hanzi ndakutopedzwa simba. Saka tikabva vanosara vachitaura. Ndozvavari kutaura saka saka ivo vari kuti muri kundipe hanzi vari kundipedza simba ngava Achindibudisira ndione ndione kuti zvinoburuka kana ndigara. Saka nokuti kana de mukuru mambo chimbosudurukai kana nevamwe vana imboenda henyu ndokuti nhau yacho ifambe tinzwanani. Sahwira, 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 Sahwira taura. Chimboguruguda ka izvi. Ungakurirwa here sahwira nemunhu? Chimboguruguda tichikurukura nemwereka iyi. Ndiri mwereka yemera shava ndaisahwira wambondiona. Eh, zvino chipanda tizwe katsokotedza. Hamuchina simba. Zvino vanga vati kana kungotitsanangura zvenyu kuti ndimani. Vati ka vanoda kuziva zvimwe mukange mavapa henyu kuti ndimani vanobva vaziva rakazara. Vaone pekutangira. Nhai sahwira, unoereiko sahwira wangu? Sahwira, mutupo chii? Handi saka ngatichiti vamwe vamweni chimbovafukirai pasare vamwe mozopirirwa nevamwe nekuti vamwe mumbovafukira. Ndazviona kuti uripo, ndazviona kuti uripo sahwira. Zvino vamwe vapfimbi vapfindikira vataramuka. Zvinoti mozorora here musati mareva zvionai ka ndiwo makati kaimi munodzoka. Ah. Vemangopedza basa. Maichingoreva zvekuti ndimani. Vanhu vanoswerera wakomana. Ngoreva kuti ndini nhingi. Zvobva zvapera. Zvinhu ngazvingotaurwe ndini nhingi chii chiri kunetsa? Nhai sahwira wangu. Chisimuka sahwira. Tingamumanikidza asarika. Sahwira. Nandi sahwira. Atikurukure ka. Ndimani. Kungoti ndini nini akusiya. Nhai umba. Ndini ndakanzi Ndiumba here? Aite zvamunoda imi. Haiti zvamunoda. Saka munotoita moyo ndokuti nhau yenyu ifamba. Amene pamwe pfungwa dzamunadzo vangu pamwe dzinogona kunga dzisiri idzodzo. Eh, dzinoita. Ndandiri kuti ninga kana pasina chiri kufamba muti tsumu tochifunga idu solution yekuti semhuri kana tine pamwe patinofunga kuenda. Ndikuona sekuti ameno pamwe ndakasika kumhanya. Ameno anaomana mukona Zvinoita. Enda ndinofunga kuti isusu ndiwape nguva vafambe nepesi yavo yacho. It's okay. Kutaura ndizvo. Yeah, it's okay. Watumwa nepepa rapepa. Saka fambai nepesi yenyu imimi. Asi ndanzwa mhepo yati chimbondizorodzaiwo kwenguva pfupi pfupi. Ah, alright. Anga asipo. Anga asipo. Saka tikamhanya ndozvandambotaura hangu kuti kana mhepo isina simba ndiwani. Zvino chindivimbisa sahwira, unodzoka ndikusunungure. Paunodzoka unoreva zita. Wodzoka woreva zita sahwira? Aiwa, ndatenda hangu. Vazvinzwa muchembere? Hanzi pandodzoka ndinoita sei? Aiwa, takamira. Aiwa, takamira.